pane mashoko anobuda kusadc achitaura mashoko anokonzena zviri kuitika munyika yezimbabwe, nekuti vakomana vesadc vanonyora vachiti the sadc anti-corruption subcommittee will meet to review implementation of the sadc strategic anti-corruption plan 2023 to 2027. aiwa muri yezimbabwe satapinda mashoko atogwa nesadc nokuti bva subscribe like utina on the bell icon nokuti vanonyora vachiti 17 June 2024 the Southern African Development Community SADC anti-corruption subcommittee established by article 11 of the SADC protocol against corruption will hold its annual statutory meeting virtually on the 17th June 2024. The subcommittee meeting will be attended by respective member states of anti-corruption agencies. Domashoko anobuda kusadc achiti ava vakomana vada kuimplementa anti-corruption pama member states arimo musadc muregion mavo vachiti aiwa tauda kuchiimplementa aiwa according to the act from 2023 to 2027 utaona kuti mamember states aiwa are they going along with the anti-corruption, hapana corruption iri kuitika iri munyika dzavo. Sachimbotiudzai pamusoro penyika yezimbabwe kuti munoti kudii pamusoro peinitiative yesadc iyi, kuti kunyange zvavo vakanzi yazoisiwa initiative iya nenhau dzakamboitika dzemafraud elections panyika yezimbabwe, kana vachinge vanzi vaimplement zvinopinda here izvi. aiwa chimbotiudzai mafungiro enyu iupdate yapinda ichibva kusadc iyi, vatimbotudza mafungiro enyu pindai mucomment section medu. aiwa ndokuti musangano subscribe kulike channel on the bell icon.